Makuruwani, hama dzangu adiwa. Ndiwani? Mira. Ndakanetsana namukomufuzo. Ndati ndine urombo. Nekunetsana Tudze zvakaitika. Funza mukoma wangu Alfonso. Ndiwakaita Fonzo. Hayi, takanetsana, vanga vatora mari yavanga vatora. Ndakazovabvunza mari kuti ko mari yamatora mutrauzi maitora sei, ndisaipewo mari yamatora. Ndokuramba, ndokubva vapindura mashoko akandirwadza, akandigumbura, mamwe ndokubva wandituka. Pesera ndakavarova, zvatondibatawo, saka ndine urombo, ndiri kukumbirawo chiregerero. But iwe wanga uri sure here kuti ndiye anga atora? Ndiwo. Evidence wanga unayo here? Ndiwo vanga vari, because nekuti ndiwo vanga vakagara netrauzi, saka ndo chokwadi chacho. Oh. Vaine trauzi, plus ndiwo vainga vaito, ndiwo vainga vaibata bata zvinhu zvese ikoko. Saka trauzi ndo ranga rine mari? Saka trauzi ndo ranga rine mari 7 years yanga iripo, yandaida kutoshandisawo zvinhu ndada kushandisa. But unoziva kuti ingadai akaendera kupolisi waisungwa, noziva nezvawakamuita zvezvo? Ya, ndizvozvo. But akatokunzwirawo tsitsi. Ndeurombo, ndakatokumbira ruregerero ndichitoita zvandinoita ikoko, ndichiratidza kuti ndine zvandakatadza, ndichitoratidza kuti ndiri kuita something. Hapana chibvuma yako kuti wakanganisa, uri right, because hey, munhu anga ba munhu angaita kuzvimba chama. Kwanini ndakanonzi apo munhu ari Afonso ndiani? Ndakafa, ndakazotosita kutsvaga vhidhiyo yacho kuti ah, ivhidhiyo ipi iyo? Ona. Hapana Ah, zvazvandibatawo. Ko mark yaunayo yekuhedha? Very sorry. Apa ndezvekubasa izvi. Hazvi zvekuhedha phones. Asi munoshanda muchihedha vanhu? Kubasa kwacho mune muchikohedha vanhu, kana kuti mune muchihedha masimbi, mune muita? Ati zvinoiti here? Aibo here? Asi iwo wakambotadza kangani? Iwe wakambohedwa, asi wambohedwa? Kwete kuti inini handiite basa rekuti Asi iwo kakanganisa unohedwi? Kwete kuti handoti ndorora, but inototi zvinogona Baba bako kavanongonzi helmet. Pamwe nokachimbohedwawo. Baba ako vakambondihedha. Pamwe nokachimbohedwawo. Ndakadhakwa rimwe zuva apa ndichimwira. Hanzi takutokupara kuti helmet ka, because hanzi unopfekedzera. Samuri helmet. Unopfekedzera, hanzi haujaidzi. Vada matemo. Hatisiri zvo, ende kuroona hazvisi business, hazvisi basa rekuti Ah, because marovero akamita, mahedhero akamita akaratidza kuti une experience ka, because ha, inini kana first time yangu yekuhedha, first time yangu hedha, andimbohedhe munhu svika pazvimba zvekudaro. Kuratidza kuti ha, wani vanhu hobho wahedha. Very sorry. Iwani hedhe here? Very sorry pazvo. Hanzi wani, hanzi yanga iri wani, yanga iri Neurombo, neurombo. Unoreva zvekudaro here? No, haregerero. Urara Afonso anotozvivanira. Zvanzi tikumamisa. Sorry. Ndiye akaita. Handi blaze yangu, ndakatondibatawo. Ko mari yacho kwasevana? Mari handina. Asi une kodzero yekurova blazi? But ha, ndinototi urombo hatondi. Mamhepo. Zvemusha zvogona kuti zvi ubva warova munhu, ko chii waizovozosara webvunza kuti ko chandaita chii? What's my business? Wada wakambisa ziso, wakambisa ziso. Uyo uri kuziva zvanga akaita here? Wakanyatsomuona pawakapedza kumurova? Ndakatoasista, ndakatoenda kunomuona atorwara, chitoti Fonzo, ndine urombo nezvakaita. But unoziva kuti pachiitaliana vanoti an eye for an eye, unoziva? Ona, toitawo izvozvo here? Shelaelo. But inini ka Shelaelo. ndinoita something zvandinoitawo. Shalialo, shalialo chaiyo, an eye for an eye, toita izvozvo? Ndiri kutoitawo zvandiri kuitawo zvekuratidza ndakadii, ndakakanganisa pavanhu. Wakanganisa. Yo, warova munhu, ngatimbotamba fight. Anoti zvinomamisa stereki. No, handisi. Tamba fight. Handisi munhu wewa, but zvakatondibatawo. But zvakati isusu zvakatirwadza. Ah, no. Kurova kwakaita Afonso zvakangotibata. Iwo unoziva kuti Afonso anorwara. Kana wakatondisura. Plus ndi elder wako futi Afonso. Pachenu. Ndi plus. Tese tinogara tese. Fonzo, chandadya ndii chandadya, ati hatizivi kuti takaponetsana papi. Tadza kunzwisisa. Fonzo chakadya vandogara tese bo. Ache. Unozorova kutange But manje kurova munhu kunge nyoka yapinda mumba. Manje nhasi manje. Ungarove munhu kunge nyoka yapinda mumba. Auya Fonso abangosvika. Fonso. Fonso ya. Uchimbouya uchimboona kuti Ndakatadza umbogadzisa nyaya yako nemukomana akahwedha. Akawirirana here Fonso kuti zvatera? Ronda raserera. Uyamudhuze. Uya pasaidi naye, uya pasaidi naye. Uya pasaidi naye. Mira pasaidi, ha mira pasaidi. Tione kuti makuwirirana. Akanditira utsinyo. Enda pasaidi. Hanzi waita sei utsinyo kuti waita sei? Inini tabva kumunda. Tikanzi Fonso paunodziisa nyama yekuti tidye watora $7 yangu. Ane $7 inini ndikade ndauya ndine power yekugeza mota inini. Ndine $7 US. Ah, nditogeza mota semwana bandidza. Bho. Ike nditofunga kuti bho. Yanga iri mota yake. Ine 7 years mariro. Yanga iri mota yake. Aiwa mota yabamunini wake. Inini yawedzera. Sha ndatodewo ndikutodewo. Ndadedzwa bebe ndikumafanisa. Shamari yedha ndakarowa kopo iye. Hanzi ndio iye ari kuti hanzi ndio akatora mari. Inini. Ndozvaari kutaura. Ndibe. Ndozvaari kutaura. I'm not a thief. I'm not a thief. I'm not a thief. I don't steal things from people. I don't do that. Kutamba fight. I'm very sorry. Fonso, I'm very sorry. Muregerere mabla. Tomita sei munhu? But Pachedu pakuhedhana. Mazina asikwanisa kana kana nyama chaiyo ndikutongosiya dzimba dzese dzandikupinda nyinzi vanotombonetsana Mazino afonso. Hapasati patombopora. Imbogari mazino acho afonso ari sei. Kwakaita something. Umwe munhu akahedha futi. Inini handibe ini. Inini kana atsvaka mbavha. Ore munhu apera kudhara munhu ane kondas. Ore munhu ane kondas. Inini. Ore munhu ane kondas. Vozotangotiti ba. Apa mbatuti yacho ndomwa futi inouraya. Ndoma ndangodonha kuti zi. Anyway, I just want to thank Saka you. sori yacho inopera sei? Saka sori yacho inopera sei? Inoitwa zvanenge ichiitwa. Ita zvaunoita uri. Chiita zvaunoita. Plus vatauriwa. Chii, chii, ita zvaunoita mbanangu. No. Vada kuona. Kuda mbanangu. Vada kuona. Ichiita zvaunoita. Ndogona kunge ndisina kana mhasuru kabati chandoroka cha. Ndoroka. I can walk you. Ndinouya. Anyway, Doa, what I want to tell you is this. We have to have one love. I don't steal. I love people. I love people. I love people. Golato. One love, one love. One love. One love. Ah, bo iri bojo waita bo. One love, one. God bless you.